Amen. Amen. Tinotenda Mwari zvikuru nekuverengwa kweshoko. Bhaibheri riri kutaura kuna muprofita Joel kuti zvakasiyiwa nemhashu zvakadyiwa nomuteteni, zvakasiyiwa nomuteteni zvikadyiwa nemupedza chose, zvakasiyiwa nomupedza chose zvikadyiwa negwatakwata. Amen. Amen. Zvichireva kuti pane distraction yakaitika. Ichi chiprofita chakabva kuna Mwari chichiburuka kuna muprofita Joel kuti vanyorere kuvana vaIsraeri vakanga vari panguva yekutambudzika. Amen. Amen. Saka apa musoro wandichapa short sermon yanhasi uripo pamusoro pekuponeswa. Amen. Uripo pamusoro, tinoti musoro wedu wanhasi unoti Mwari vanoponesa kana kuti Mwari vanorangarira. Panapa tiri kuona kuti vana vaIsraeri vakapindana nedambudziko. Kuona panonzi zvakadyiwa nemhashu, zvakasara ndobva zvadyiwa negwatakwata, zvakasara ndobva zvarwa nemuteteni, zvakanga zvasara ndokuzouya mupedza chose ndobva wapedzisa. Amen. Amen. Saka kureva kuti vanhu vakanga vapindana nematambudziko, kwete dambudziko, but vakanga vasangana nematambudziko akati wandei. Mamwe acho vakanga vasiya vachichema, mamwe acho vakasiya vamwe vazvisungirira. Nekuti ukaverenga kubhuku yamadzimambo unoona kuti pane pakambosvika nzara yekuti vanhu vakatanga kudya vana vavo, zvichireva kuti rwakanga ruri rudzi rwakasanangurwa naMwari, but rwakasvika parwakambotambudzika zvekuchinja kuita varoyi vasingabati mishonga. Amen. Saka unoona kuti pane situation inogona kumbopinda muvanhu inokuedzai kuti musvike paextend yekuita zvimwe zvinhu zvamusati makamboita kana kuti zvamusina kumboshuvira kuita. Handifungidzire kuti kune vaishuvira kuzodya vana vavo kana kuti kune vaishuvira kuzodya matoto, nekuti bhaibheri rinoti vaive nemari ndo vaitodya matoto iji vane musoro wemadhongi. Kureva kuti vakanga vasina ndo vaizodya vana. Amen. Amen. Saka now matambudzikiro anga akuita vanhu akasiya vanhu vasisina tariro, akasiya vanhu vasisina hope, vasingachazivi kuti tichaponeswa here kana kuti hatichaponeswa. Amen. Amen. Saka panapa Mwari ndopavanoburutsa shoko kunesu vakagamuchira Jesu, voti zvakambonge zvaparadzwa, Mwari ndozvavanotirangarira kutidzorera. Amen. Amen. So kuponeswa kwedu, kana tichiti Mwari ndiMwari vanorangarira kana kuti Mwari ndiMwari vanoponesa, pane rugwaro rwandinofarira rwekuna vaRoma runoti nokuti nokutenda kwemwoyo yedu tinoruramiswa, then nokutaura nekupupura kwemuromo yedu tinoponeswa. Mwari vanorangarira, Mwari vanoponesa, but kane kakondishini kanenge karipo kuti iwewe nini tiponeswe. Ndosaka patinoungana on every Sunday basis tinenge tichirumbidza zita raJesu anova ndiye mumwe chete akagona kutifira pamuchinjikwa. Vamwe vedu tingadei tisina kumuziva Jesu, vamwe tingadei tisina kumbogara tariziva vhangeri kana kutoziva iro bhaibheri racho, but nekuti kune umwe munhu akaita sacrifice anonzi Kristu ndobva atifira pamuchinjikwa. Saka nawo tiri kunzi pane zviya zvakanga zvaparadzwa nemhashu, pane zviya zvakanga zvaparadzwa negwatakwata, zvinoparadzwa vadikani, is not only physical. Some of these things are spiritual, some they are social, some they are mental. Zvimwe zvacho wakaparadzirwa stability yenjere dzako. Kuno mumwe munhu wokuti wakugara uchirarama upenyu hwokuti pfungwa dzako hadzigone kuzorora, kana ukarara chaiko unenge uchirwa nedzikirira nekuda kwezviri mupfungwa dzako kuti dzakaremerwa. Dzimwe nguva uri kuplana mahora, kana kuti pane vamwe vari kutokuplanira, uri kuzama kufunga kuti ndopfuura sei pakadai so. Amen. Amen. Totora example yezviri kuitika mukati menyika ino. Vanhu vari kumhanyiswa, vanhu vari kusungwa, vamwe vari kupondwa. Then iwewe day and night unenge uchifunga kuti nhai Mwari wamasimba ose, saka kurarama kwangu kuchazove sei? Uri kufunga kuti zvandakabva kunyika yechipikirwa hakuna chiriko, kunyika yekwedu tiri kufananidza negwenga kuti hakuna zviriko, but now tauya kunoku kuti tizotsvagawo mafuro manyoro. Then ndopari kusangana nematambudziko, ndopari kuuya mhashu, gwatakwata nemuteteni kuzoparadza. Saka Mwari vari kutiti kana uchitenda nemwoyo wako unoruramiswa, zvichireva kuti kuponeswa kwokutanga kuri pakururama. Amen. Amen. Nekuti shoko raMwari rinoti vanoponeswa ndevakadi ndevakarurama. Saka kururama nekuti takaberekwa nembereko yezvivi, zvichireva kuti patakatozvagwa takazvagwa tiri vatadzi.
kungoona kwatakaita nyika ino takatojoina mukiu yekutadza. Amen. Zvimwe zvacho hakusi kuti tinotadza nekuda, but Pauro anonyora kuti zvandinoda sandizvo zvandinoita, nezvandinoita sandizvo zvandinoda, asi mweya wangu nenyama yangu zvinorwisana. Saka pamwe pacho hautoiti zvaunoda, but nekuda kwekuti environment yauri ndo inoenderana nezviripo panguva iyoyo. That's why tichinzi hatirwi nenyama kana neropa, asi tinorwa nemweya yakaipa yemuchadenga. Environment yatiri inoyi ine mweya yakaipa inongotenderera isina kwekuenda, ine mweya yakaipa inongotenderera ichishaya pekugara. Amen. Saka now nekuti isusu tagamuchira shoko raMwari, ndobva taritenda kwariri kuti shoko ibenyu rinoponesa, tinonzi neevhangeri taruramiswa. Then kana takuda kuti tichiponeswa, nekuti warurama wakugona kugamuchira kupona. Kana wakuda kuti uchiponeswa, nawo wakufanira kupupura evhangeri nemuromo wako. Chinopupura chete muromo, vadikani. Amen. Saka Jesu achiti mukanyara neni ndinonyara nemi. Saka kana takagamuchira shoko, yes tiri vatendi tinoshumira tiri pa-word of life, but tikasazvipupura nemuromo yedu kuvavakidzani vedu, kune vatinosangana navo, kana tisingapupuri kunaka kwaMwari, hatigoni kugamuchira kuponeswa. Nekuti tinenge takafanana nevanhu vari stingy, vakaomera, kuti isi takapuhwa ruponeso, but hatizi kuda kuripasa to the next person kana to the next generation. Saka reason why tichiungana semaKristu, tinoungana kuti tizame kugoverana kururama kwatinako, kana kuti tigone kupupurirana kururama kwatinako. Amen. Nekuti kururama kana kuti kuponeswa kwatinako hakuzi kuponeswa kwati kwakagadzirwa vafundisi, kwakagadzirwa vatungamiriri, but kwakagadzirwa ani nani anotenda pashoko remuchinjikwa. Zvimwe chete nemweya mutsvene. Zvimwe zvacho vadikani zvinoda kuti tipote tichibatsirwa nomweya mutsvene. Kana tisina mweya mutsvene zvinogona kunetsa kuti timufadze Mwari. Kana tisina mweya mutsvene zvinogona kunetsa kuti tiponeswe. Nekuti tinogona kutoona kuti zveshwa ruponeso ruripo, but kuti tigone kuchibata zvinenge zvichinetsa because hatina mweya mutsvene anotinyengeterera. Saka now ndo paunoona kuti mweya mutsvene Mwari havana kumbogara vaomera, Mwari vedu havazi stingy. Mweya mutsvene vakagara vataura, Jesu vasati vaenda vakati, kuna ani nani anotenda ngaamirire kusvika ndakutumirai mweya mutsvene. Amen. Zvichireva kuti mweya mutsvene ari kupuhwa kumunhu wese anotenda. Kana wapuhwa mweya mutsvene wakukubatsira kuti upupure shoko raMwari, then waponeswa. Nekuti dzimwe nguva kune vamwe vanhu vadikani vari kuparara nekuda kwekushayiwa zivo, but zivo yacho inenge iri pauri kana pandiri. Amen. Pane zvimwe zvinhu zvaunonyatsokutoona kuti but umwe wangu dai ndamubatsira ndakadai, then iwewe ukatadza kuti umubatsire munhu iyeye, wacreata kana kuti wamucherera guva uchiona kuti pane nzira ndepapa. Amen. Saka Mwari vakatiitira nyasha, vakati kana tichigamuchira shoko tikaritenda nemwoyo yedu taruramiswa, kureva kuti tava vatsvene. Panonzi kudenga kunoendwa nenyasha vadikani, nyasha dzakanga dzichirehwa inyasha dzemuchinjikwa. Saka ungave uri mudambudziko ripi, ungave uri kurarama upenyu husingakufadzi, ungave maybe ukama hwako nehama dzako hauna kumira zvakanaka, but now tapuhwa hope yekunzi kunyange zvakambodyiwa nemhashu zviya zviya, marelationship ako nehama dzako anga akamboparadzwa, Mwari vanogona kungoagadzirisa futi. Kana panga paine mamwe matambudziko anga ari mumhuri mako, Mwari vanogona kungomagadzirisa futi. Nekuti nekuda kwekupupura kwamakaita, kana kuti nekuda kwerudo, kupupura hakungoitwi nemunhu asina rudo. Kana une rudo ndokuti upupure. Saka unoona kuti kana ukaita rudo kana kuti ukapupura, Mwari vanogona kungokuitira zvakanaka. Mwari vanogona kungokuitira imwe minana yausinganzwisisi vadikani. Unoziva kuti minana imwe painotangira pazvinhu zvidiki diki. Kumba kwedu tisina kubhadhara wifi. Tisina kubhadhara wifi normally, kana musina kubhadhara inokata. Ndipo ndakaona kuti chokwadi pamwe pacho kaMwari tinogona kungomuona but tongozvitora for granted. Yakangokata musi umwe chete ndongotanga kuita tisina kutombobhadhara. Mwari akatoona kuti timwirire ngesina mari but riri kuda kushandisa. So pamwe pacho vadikani zvinhu zvekuti iwe unogona kusazviona kuti ndiMwari, but vachitori Mwari vatoona, vanenge vatovheneka vakaona kuti chokwadi hauna, shungu unadzo but hauna. Saka kana ukapupura shoko nemuromo wako, kana ukangotenda kuna Mwari, Mwari anogona kuitira zvakanaka. Unogona kufamba kubva pano kunobuda neumafiyasi nemota isina dhiziri, Mwari akuitira zvakanaka. Amen.
unogona kungoona vana vaimboita manamba 20 22 kuchikoro zvinhu zvakungotanga kufaya. Why? Because Mwari vakurangarira, Mwari vakuitira zvakanaka. Amen. Saka toda kuti patichanamata tinamatire kuti Mwari wamasimba ose vatipewo shungu dzekuti tigone kupupura shoko ravo nguva dzose. Vatipe shungu nekuti kuna Deuteronomy inotaura kuti shoko iri ridzidzise kuvana vako nguva dzose. Ngarigare mumwoyo mako, ngarigare pamuromo wako, ngarive serundanyara paruoko rwako. Zvichireva kuti masungiro anongoita wachi yako ngaive shoko. Pose paunofamba ukatarira ruoko rwako ona shoko raMwari worangarira kuti kudenga kuna Mwari anoita nyasha. Amen. Saka manheru anondoda kuti tingosiyirana chitsvambi chekuti Mwari vanoponesa kune vanotenda. Mwari vanoponesa kune vanoda. Amen. Nekuti now kuponeswa is a choice. Mwari vakupa nzira mbiri, kufa kana kuropafadzwa. Vakupa upenyu kana kutukwa. Amen. Saka iwe zvavakwauri kuti unosarudza upenyu here kana unosarudza kutukwa. Zvakwauri kuti zvaunoda ndo zvawakuita, asi ndo zvinodetermina upenyu hwako kana hwevana vako kana hwevazukuru vako. Nekuti shoko ratinoparidza nhasi rimwe rachona harigoni kuafekta isu varipo nhasi. Rimwe rachona ndopaunoona vadikani kuti Bhaibheri rinoti Levi akabvisa chegumi ari muchiuno chaAbrahama baba vake. But Abrahama vakanga vari sekuru vanizve sekuru vababa kana sekuru vababa. Amen. But patori nemagenerations aripo. Now Abraham ndiye akaita chinhu chakanaka, but chakazobata kamuzukuru via menoke nambani ende Levi akanga asiri kuti first born. Saka uri kuona here kuti chinhu chakanaka chaunoita nhasi chinogona kungoponesa family yako kana kuti chinogona kungoponesa kana nanambuya vari kumusha nekuti iwewe waita something chakanaka. Amen. Manheru anotoda kuti tisvike patinongosimuka tinamate tikumbire Mwari kuti vatipewo shungu. Mwari vatipewo shungu dzekuti tigone kutsvaga kururama. Ungohwawo chido chekungoti ungosharewo 1 or 2 panga apa foni chaipo ungosenderawo umwe wako verse scripture. Nekuti kana tikagara muupenyu in real life kuti izvezvizvi husband and wife vangani vakaguma mboudzana vhesi 1 hayo zvinogona kutonetsa. Amen. Munogona kutoita 6 months pasina ambotaurira umwe munhu zvebhaibheri, tichingoriwa kuchechi torisiya kupi ikoko. Kana usina kutonzi segroup tichitoti unotozotanga kuverenga Bhaibheri wafunga kuti ndikazonosvika ndikaparidza kusegroup. Saka pamwe pachona ndoda kuti tingonamata kuti Mwari vatipewo shungu kuti kunyange tisiri kuenda kuchechi, kunyange iri Monday, kunyange iri Tuesday, Mwari ngavangotipawo shungu dzekuita zvinhu zvakanaka. Mwari ngavatipawo mweya mutsvene kuti atitungamirire tisvike patinosimuka tinamata. Baba vedu vari kudenga.